Ekurutenga police station osunga mukadzi uyo anonzi Privilege Moyo after arasa mwana muBlair toilet. Ndichikutambira zvekare pano paHatari 263 kana uchiri munyowani first time yako kusvika panapa pachannel chandiri kukukumbira ndechekususubscribe utena on the notification bell. Nyaya ndanezvemuzora nhasi inyaya yaPrivilege Moyo. Privilege Moyo mukadzi iye ane 20 years. Privilege Moyo akazvarira mwana wake iko kunonzi kurutenga. After azvara mwana wake kunonzi kurutenga, muridzi wemwana uyu akaramba kumuchengeta zvichireva kuti baba ivo vemwana uyu vakaramba kumuchengeta zvakanzi handisi kubvuma nhumbu iyi nekuti unopinda unoita zvevarume vakawandisa, saka handisi kuibvuma. Mukadzi uyu aiklema kuti murume uyu ndiye aive muridzi wemwana uyu. Mukadzi uyu paakazosvika pakuita stress paakatora mwana akanorasa muBlair toilet. Ndinokumbura kuti zvaunofunga comment section kuti umwe munhu anoti turi nemwana wabva kuzvara mwana mukomana akanaka onomurasa muBlair toilet. Kutaura kuno mwana uyu atorwa nemapurisa ari kumochari arikuda kuitwa post mortem. Mukadzi uyu ari mumaoko emapurisa kutaura kwandiri kuita nyaya yangu. Ndine wenyu Hatari ndichange ndichifambira nyaya idzi kusubscribe mahara.